Hey, your boss Bingu. Watch me now. Adi boss wala. Yo Lester. Stimulator. Yeah. Bingu Production. Aiwa, mwana uyandishamisa ndakudzoka pauche chambo ndiyamwisa nekuti ane mukaka wakanakisa wakakurisa ndazviona pandanga ndakamutarisa. Mwana akazadza bhura kuita kukuchuka saka takura mvura ndabata musoro nebefu ndatura. Mwana akazadza bhura kuita kukuchuka saka takura mvura ndabata musoro nebefu ndatura. Aiwa nendaona rodi iya inonange daily body ndambofunga ane tuma body ndatozoona kuti haatori na body. Aiwa mwana uyandishamisa ndakudzoka pauche chambo ndiyamwisa nekuti ane mukaka wakanakisa wakakurisa ndazviona pandanga ndakamutarisa. Mwana akazadza bhura kuita kukuchuka saka takura mvura ndabata musoro nebefu ndatura. Mwana akazadza bhura kuita kukuchuka saka takura mvura ndabata musoro nebefu ndatura. Zvakatangira pamusika wamaijona ndipo pandaisvika ndichitenga porona. Pazvinotangira handi pazvinogumira ndikati mwana rega ndigare ndamusvikira. Hey baby girl mamazita bosi wala ndiro rangu zita ndotaura nechirungu here kana shona asi chirungu kumberi handizochigona. Mwana akazadza bhura kuita kukuchuka saka takura mvura ndabata musoro nebefu ndatura. Mwana akazadza bhura kuita kukuchuka saka takura mvura ndabata musoro nebefu ndatura. Aiwa nendaona rodi iya inonange daily body ndambofunga ane tuma body ndatozoona kuti haatori na body. Aiwa mwana uyandishamisa ndakudzoka pauche chambo ndiyamwisa nekuti ane mukaka wakanakisa wakakurisa ndazviona pandanga ndakamutarisa.